the main opposition leader Advocate Nelson Chamisa obuda panguva inoi achidefenda the constitution of Zimbabwe, criticizing the president Emmerson Mnangagwa panhau yekudhaivhita kutiza ma-elections. Panguva ino achimudza kuti aiwa, a constitutionalist haatizi ma-election ende munhu anodiwa nevanhu haatizi ma-election. Zara pena mashoko obuda achitaurwa panguva ino achakambona Nelson Chamisa akanga ane vision 2028. Panguva inoi akuona kuti vision 2028 is not the goal. Panguva ino zviri kudiwa nevanhu. People, they want someone who is going to defend the constitution and remove ZANU-PF. Zara pena mashoko panguva ino tiona Nelson Chamisa achiadresa President Emmerson Mnangagwa. But subscribe or like out on the bell icon. Tibina Fame Factory Zimbabwe mdanyura chiti Nelson Chamisa address President Mnangagwa. Dear Mr. Listening President, a true and proper constitutionalist must not be afraid of proper elections or at all cost seek to avoid the people. Why are you so scared of people of Zimbabwe if you claim you are supported? Is the time not come for you to persuade the persuaders, not to persuade you not to murder the constitution? Nelson Chamisa ndoma shwanta nero panguva ino achiti aiwa, kana mune confidence munyazoziva kuti makai electwa nevanhu ende munodiwa nevanhu, so why are you running away from the elections? If you know people like you, then you must be proud of it. Keep on running the elections. Muchiona panguva ino kuti vanhu vacharamba vachikudai. Developments aripo panguva ino tikuona Nelson Chamisa akubudawo again achidefenda the constitution ari oga, achaiti zvekunojoina mamwe forums kana mamwe maparties akaita sana DCP platforms, but panguva ino is standing alone because he know what he experienced before. Pena comment section medu za funguro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. Musangana subscribe or like, chiri on the bell icon.